mambo aripo pamsiwo iye wafa pamchinjiko asiano uya zvino kutora wakewo pamsiwo kunepo pamsiwo Hallelujah, une ari pamsiwo. Živone so kuguya, zino ziriko itika, to ona neko kasika. Pamsiwo, unepo pamsiwo. Hallelujah, une ari pamsiwo. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai zvakare kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete navaCaston Betera, Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nas tina Proclaim Rwodzi ari kutiisira into sign language. VaBetera, kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Toda kutenda musoro wenyaya watiri kukurukura nawo pamusoro pawo nhasi uri kuti kudzoka kwaKristu keChipiri part 2. Regai tipe kuna vaBetera vatitungamirire muhurukuro yedu. Tinoda kutenda vateereri chidzidzo chatinacho nhasi kudzoka kwaKristu keChipiri part 2 chakanyanya kukosha zvakadaro zvekuti toda kukasika tanzwa kuti Bible rinoti kudii pamusoro penhau yekudzoka kwaKristu. Pastor, verengai kuna zvakazarurwa 22 verse ya 12. Zvakazarurwa chapter 22 verse 12. Tarirai ndinokurumidza kuuya, mubayiro wangu ndinawo kuti ndipe mumwe nomumwe sezvaakabata. Mubhuku rekupedzisira reBible sekuverenga kwaita mufundisi pana zvakazarurwa 22 verse ya 12. NdiJesu ari kuvimbisa vatendi vese pasi pano kuti tarirai ndinokasika kuuya. Saka pfungwa yekuuya kana kuti kudzoka kwaKristu ndangomhanya kwekupedzisira kweBible, but mukati mese meBhaibheri yakazara pfungwa iyoyo, ende ipfungwa inoda kuti munhu wese pauri ipapo uzvizive kuti kunyangwe nyika ikambotinakidza sei kana kuti ikarwadza sei, Jesu ari kuuyazve. Taurai papfungwa ingo. Verse riri kuti ndinokurumidza kuuya. Yes. Asi ukatarisa rakanyorwa kudhara vhesi isati yamboberekwa. Saka vanhu vanodetseka vazvikora zvizi ndokurumidza kuuya. Right. Tinoda pachajeka ipapo nekuti patiri kutotaura kudai muchiteerera chidzidzo ichi zveshuwa kune mumwe pamwe atoti muri kutaura yenyu izvozvo kukurumidza kupi kubvira ndiri kamwana kadiki. Nyaya iyi yaitaurwa yekukurumidza kuuya kwaJesu. Maybe pfungwa dzakakosha mufundisi tisati tanyanya kufamba dzatinoda kuti vateereri mubva madzibata. Ipfungwa mbiri dzinogona kuwanikwa muvanhu takatarisa kudzoka kwaKristu. Pfungwa yekutanga iripo mufundisi ndeyevamwe vanototi hakuna zvakadaro kuti auyi. Saka pfungwa iyoyo inopindurwa futi neBhaibheri. Mwari aitozva kuti kune vanogona kuda kuita pfungwa dzakadaro kuti haatouye. Saka ndoda kuti muverenge kuna 2 Peter chapter 3 verse ya 3 na 4. Peter wechipiri chapter 3 verse ya 3 na 4. Pakutanga muzive henyu chinhu ichi kuti pamazuva okupedzisira vaseki vachauya vachiseka, vachifamba nokuchiva kwavo, vachiti chipikirwa chokuuya kwake chiripiko zvino, nekuti kubva pakuparara kwamadzibaba zvinhu zvose zvinongoramba zvakaita sezvazvakanga zvakaita kubva pakutanga kwokusikwa. Panapa
zvanzi naPeter mubhaibheri kune vanhu kunyanya mazuva ano ekupedzisira mufundisi vanotoseka idea yekuti Jesu achadzoka. Hanzi chimwe chinoita kuti vanyanye kudaro varida kuti varambe vachirarama pakuchiva kwavo. Saka ndofunga pfungwa yekudzoka kwaKristu inenge inovatsiura, inovakanganisa kurarama zvavanoda. Saka vanopedzisira vakuti hakuna zvakadaro. Hanzi chimwe chavanosaita neBhaibheri, hanzi vari kuti kubvira sekuru wedu pavakafa, sekuru wedu wekudhara uko nana baba pavakafa, hanzi zvinhu hapana chiri kumbochinja. Zvaingotaurwa kuti Jesu ari kuuya nekukurumidza. But kana mateerera vhesi hanzi vari kuti kubvira pakuparara kwemadzibaba, hanzi zvinhu zviri kuramba zvakaita sezvazvai zvakaita kubva pakusikwa kwenyika. Saka vari kubvuma kuti nyika yakanosikwa, but kuchiva kuri mavari kararamiro kavari kudaka kari kuvarambidza manje kuti vabvume kuti kuna achauya here but zvinhu hazvisi kuchinja here ngoma. Aiwa, kuchinja zvinhu zviri kuchinja kana mukanyatsotarisa. Asi chinonetsa unoziva kuti chiitera kana kukanzi kwaitika hondo, anoti kune dzimwe dzakamborogwa kudhara, kana kukanzi kwaita hosha, vanoti hosha dzakamboveko kudhara. Saka vanhu pfungwa dzinopidza vati hapana uchinja, kunotsokororwa kwezvinhu zvikuramba zvichingodzokororwa. Saka pfungwa iyoyo bhaibheri manje riri kutoti imi menyu vanoda kunzwa chidzidzo ichi chibva imatoziva kuti vaseki vakadaro variko. Usadiscouragwe papfungwa yatiinayo nhasi, nyatsa kuteerera chidzidzo ichi. Saka pfungwa yekutofunga kuti Jesu hauye iri kurambwa nebhaibheri. Pane pfungwa yechipiri futi inogona kuwanikwa pavatendi takatarisa kudzoka kwaKristu. Ndoda kuti muverenge kuna 2 Thessalonians chapter 2 verse 1 na 2. Vatesalonika vechipiri chitsauko 2 verse 1 na 2. Zvino tinokumbira kwamuri hama dzangu pamusoro pokuuya kwaShe wedu Jesu Kristu nokuungana kwedu kwaari, kuti murege kukurumidza kuzununguswa pakufunga kwenyu, kana kuvhundutswa, kana nomweya, kana neshoko, kana nenwadi inonzi inobva kwatiri muchiti zuva raKristu ratosvika. Pfungwa yechipiri iri kubuda iri kutaurwa naPauro ari kuti vaseki tavanzwawo, but hanzi kune vanobva vatotenda kuti ari kuuya, but pakutenda kwavo vobva vatotara nguva dzacho. Vamwe vobva vatoti ari kuuya muna Mei, vamwe voti ari kuuya gore rinouya. Saka Pauro futi ari kuti pfungwa iyoyo haina kunaka kana takatarisa the second coming of Christ. Hapadiwe kuti munhu ufunge kuti Jesu haasi kudzoka, uye hapadiwe kuti munhu ufunge kuti ari kuuya muna Oktoba toita zvekutara nguva tichiseta madetsi. Yes. Pakunzi musaite izvazvo zvinoita zvekuvhundutswa, kana kuti mukanganiso zvoda kuti munyatsodzidza makagadzikana muchinyatsoteera zvojeka kuti kana achiuya hazviseterwe madheti. Apa kunguva dzanaPauro pavaiti kana nwadi kana nana anokuvhundutsai ndoyeve way yecommunication. Kureva kuti nhasi kunyange tiri mustudio kudai muchititeerera mukaona taakunotaura zvekunge kukuvhundutsai kuti titoti Oktoba hapfuure, hanzi izvozvo ngwarirai. Even mukazviona paterevhizheni ipi, even zvikaparidzwa kupi, nyaya iripo Jesu ari kudzoka. Hatidi vanoramba kuti auye, hapadiwe futi vanoda kuvhundutsa vanhu kuti ari kuuya musi wakati. Pfungwa iyi haidwe, but ari kuuya here. Peter anobva atsimbidzira pfungwa iyi. Verengai kuna Peter wechipiri chapter 3 verse 9. 2 Peter chapter 3 verse 9. Ishe haanonoke kuita sezvaakapikira, sezvinoreva vamwe vachiti unonoka, asi uno mwoyo murefu kwamuri, nokuti haadi kuti vamwe varashike, asi kuti vose vatendeuke. Tadzoka pane riri kuita unge boka rechitatu, ndo riri kuita unge riri kuwirirana nekudzidzisa kwatiri kuita, but kwanzi paboka iri manje chiregai kufunga kuti nekuti zvazvarambwa kutara dheti raanouya isi tobva tati maybe kure ikachana nenoti ndekupi. Hanzi Mwari panyaya iwedweka akatoipromisa haanonoke kuita zvaakapikira kuti ndinodzokazve.
hanzi sezviri kureva vamwe vachiti unonoka. Unozati chinosaka vamwe vafunga kuti kunonoka. Munhu akatarisa karwadzirwo kwaari kuita vozoona kuti munhu anombopinda panguva yekurwadziwa so neupenyu paine zvakamukomberedza zviri kumubaya zvokuti anoti zvinhu izvi zvinopera rini. Umwe wese apfungwa dzake kuti panonzi Jesu kana auya unobvisa madambudziko ese saka anouya rini. Zviri kuita kunge anononoka. Saka ndo zviri kunzi neshoko manje haasi kunonoka ayo asi ini pandatanga kuziva nyaya taitova kuprimary kumusha kuwedza ndina nasekuru Brian vakatomboteerera nyaya but ndichizovaona nguva shoma yapfuura pavanenge vaitoti iwe uchiri kutaura nyaya yataitaura tiri kuprimary kwaari kungobva kuprimary nepataya ari kuona nguva yafamba sekuru Brian vari kutoona nguva yafamba chaizvo zvekuti vakatoona zviri nani varamba vachiraradza vachidaro. But Bible riri kuti Ishe haanonoke kuita zvaakapikira. Tida kumboona paakataura nyaya iyi kuti iye mbune pamwe tingangotaura achitaurirwa nana Petro akamboitaura here pachake iye Jesu kuti ndinodzokazve. Toda kuverenga kuna John 14 vhesi ya 1 kusvika pana 3. John 14 verse 1 to 3. Moyo yenyu irege kumanikidzwa. Tendai kuna Mwari mutendewo kwandiri. Mumba mababa vangu mune nzvimbo zhinji dzokugara. Dai kusaiva kudaro ndingadai kuudzai. Nokuti ndinoenda kunokugadzirirai pokugara. Kana ndaenda kunokugadzirirai pokugara, ndinozouyazve ndikugamuchirei kwandiri, kuti apo pandiri nemi mugovapowo. Panapa ndi Jesu ngoma ari kutovimbisa vadzidzi vake. Saka aizoti vachasangana nezvinokuunisa zvakawanda. But akabva avakumbira zvikanzi kana iri panyaya yepamwoyo ndokumbira hangu musamanikidzwe pamwoyo. Beta kunzowo kuti manikidzwe neurwere nenzara. But pamwoyo toramba takabata pfungwa yekuti Jesu anouya. Zvikanzi ndiri kuenda aiva kuda kutoenda kudenga kunokugadzirirai pekugara. Ndozodzokazve ndokutorai. Saka akatovimbisa. Ana Peter chiri kuita kuti vazoti Mwari haanonoke zvaakapikira vaitovapo musoro waipiwa chitsidzo icho ndiri kuuya ndokutorai. Saka inzwai vateereri vese Jesu ari kudzokazve. Pane mumwe anobva ataraita yanzi kana akasadzoka anotodzoka chete. Kutsimbinzira nyaya ikuti because irimo yakajeka muBhaibheri. Iyo pfungwa yekuuya kwake yatinenge tichitarisira kuti zvinhu zvese zvichaitwa zvakanaka. Ine matsanangurirwa ainoitwa pana vaFiripi chapter 3 verse 20 na 21. Iverengerei vateereri vedu. vaFiripi chapter 3 verse ya 20 na 21. Nokuti nyika yedu iri kudenga, uko kwatakatarira kuuya kwomuponesi Ishe Jesu Kristu, uyo uchavandudza muviri wokundinipiswa kwedu kuti ufanane nomuviri wokubwinya kwake, nesimba iro raanogonawo naro kuzviisira zvose pasi pake. Chakanakira nyaya tiri kudzidzai vateereri ndo chaipo pane chitsidzo chekuzovandudzwa kweupenyu hwatiri kurarama nhasi. Ndo pari kunzi miri yedu ichavandudzwawo. Saka muchiona mudzinhamu dzimwe nguva vanhu vachiimba kuti hatina musha panyika, but zvinofanira kubva zvazojeka kuti tisina musha panyika pasiri pedu zvachose panapa kwanzi nyika yedu chaiyo iri kudenga. Saka kudenga kuya manje kuri kutaurwa neBhaibheri hakungoendeke mukoma. Ndokuti naJesu ndichauya first otitora tozoenda. Kureva kuti hapana anoteera ega. Kuti dzamara ndazoteera ikoko hakuna anoteera ba. Iye achauya otozosikotora vanhu oenda nesu. Ndo pfungwa iri kubuda muBhaibheri. Achauya ototitora tozoenda naye kudenga. Unoziva kuti patinenge tichifamba mudzenhamu, Mwari amutora ndo zvamuri kutaura paizina Jesu ndiri kudzoka ndokutora ndo matorerwa achiri. Inzwai vateereri, mufundisi wabvunza chinhu chakakosha. Language hatisi kutsvaga kuti patokanganiswa kana kuti padii, because parufu zveshuwa munhu anenge akabatikana.
but iyo language yekuti atorwa iye afa, ngatingoti kutanga nhasi pamuri kunzwa chidzidzo ichi ngatichiimira ilanguage yo. Kutorwa chaiko kuchaitika pachauya Jesu, uko kungori kufa. Maybe motozotigadzirira chidzidzo ichocho tinyatsoziva kuti akafa nekuzomuka kwevanhu zvinozofamba sei, mutigadzirire chidzidzo ichocho. Munhu paanofa haana kutorwa kuenda kudenga. Jesu achauya otitora tozoenda. Ndoda kuti vanhu vanzwe zvekutaurwa naTito chapter 2 verse 13. Tito 2 verse 13. Takatarira tariro inofadza nokuonekwa kwokubwinya kwaMwari mukuru nomuponesi wedu Kristu Jesu. Zvikanzi ndo chingadai chiri chishuwo chevatendi vese, kusanganisira nevamwe vangu vasati vatanga zvekunamata. Muchirungu inenge ichiti this is the blessed assurance. Ndo pane tariro inofana kuva yemukristu wese. Tariro yacho iri kunzi inofana kunosvika kwekwenhero pakupedzisira kwetariro dzese dzemunhu dzinofana kunosvika pakudzoka kwaKristu achiuya ine kubwinya kwake. Ndo panofana kuva paine hope yedu. Why? Ndo pari kuzovandudzwa miiri yedu inotambura nehosha. Ndo patiri kuzova ushered kuupenyu hwasiyana nehuno huri kutitambudza. Saka Jesus is coming again. Toda kutenda papfungwa iyo. Iko zvinezvi mirai timbonzwa kambo tidzoke tichienderera mberi nechidzidzo chedu. For God so loved the world that he gave his only Son, that whosoever believes in him should be called the child of God. For God so loved the world that he gave his only Son, that whosoever believes in him should be called the child of God. We are the children of the heavenly King. We are the sons and daughters of God. We are the generation that should reign forevermore. Oh, oh, oh. We are the children of the heavenly King. We are the sons and daughters of God. We are the generation that should reign forevermore. Behold what manner of love our heavenly Father has given to us, that we be children of God, that you and me should live. Behold what manner of love our heavenly Father has given to us, that we be children of God, that you and me should live. We are the children of the heavenly King. We are the sons and daughters of God. We are the generation that should reign forevermore. Oh, oh, oh. We are the children of the heavenly King. We are the sons and daughters of God. We are the generation that should reign forevermore. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu kudzoka kwaJesu Kristu kwechipiri part 2. Hatipindei munyaya yedu Betera. Jesu ari kudzoka zvevateereri, but mubvunzo ungangodaro uripo ndokuti ari kuuya kawiro kapi? Ari kuuya kawiro kapi? Ari muchimiro chipi? Zvakakosha kuti vateereri vapanzwisise ipapo. Ndoda kuti tiverenge tsamba riri kuna mabasa avapostori chapter 1 kubva verse 9 kusvika pa11. Mabasa avapostori chapter 1 verse 9 to 11. Zvino wakati areva izvozvi, akakwidzwa vachitaririra gore rikamubvisa vakasazomuona. Zvino vachitarisisa kudenga, iye achikwira, tarira varume vaviri vakamira navo vakafuka nguo chena. Ivo vakati, imi varume veGarirea, makamirireko makatarira kudenga? Uyu Jesu wakabva kwamuri akakwidzwa kudenga uchauya saizvozvo
sezvamamuona achienda kudenga. Bhaibheri riri kutiro kuenda kwakaita Kristu kudenga kunotoredzera kadzokero kaachaita. Vanga varamba vakatarira kudenga Jesu achienda vadzidzi vake kusvika ngirozi dzauya dzikati varume chanyanyonetsa chii vachirwadzikana kuti shuwa kutoendero zvikanzi kaendero kaari kuita ndofanika kadzokero kaachaita. Saka even musati mataura mugomo ndoda kuramba ndichiti vateereri vabate chinechi achadzoka. Achadzoka zvikuramba kudzoka ari kudzoka zvikuramba zvichitsimbidziro. Saka section inoita kuti tichibata kuti anodzoka mandoi. Saka paakaenda paya vaizviona here pastor? Apa vavakatotarisana ndopakazoburuka ngirozi. Ngirozi apa ndima yataverenga ibetera yanzi iyeyu Jesu. Chirungu inoti this same Jesus. Asi umwe Jesu kuti kunozoberekwa umwe munhu kongonzi kwakati kune mwana anonzi Jesus amai akaitonzi mai Jesus zvonzi auya. Uyu ndi Jesu iyeye tukureva uyu uya wekufa pamuchinjikwa achifira nyika yeso ane mavanga mashanu tu muruoko tu mumaoko tu kumakumbo nehwane pasaidi. Ndiye Jesu ari kunzi iyeyu ndiye akakwira ndiye ari kudzoka iye. Saka akakwira achitoonekwa. Saka nekumwe kutaura bhaibheri rutoti kudzoka kwake kunofana kuonekwa. Kunofana kuonekwa nevanhu vanenge vatori vapenyu. Exactly. Toda kuti rine tsamba futi rijekese kawiro kachaita Kristu. Tsamba rakuverengwa namufundisi i1 Thessalonians chapter 4 verse 16 na 17. 1 Thessalonica chapter 4 verse ya 16 na 17. Nokuti Ishe amene uchaburuka kudenga nokudanidzira nezwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari. Vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Zvine isu vapenyu vakasara tichatorwa pamwe chete navo mumakore kuti tichingamidze Ishe mudenga. Naizvozvo tichava naShe nguva dzose. Bhaibheri riri kudzokorora futi pariri kuti Ishe amene ndopembe muchiti this same Jesus riri kuedza kuda kuti pasaite pfungwa dzekuti tizofunga kuti kuna Jesu vakawanda. Riri kuti Jesu mumwe chete iyeye the Lord himself amene hanzi achaburuka kudenga. Because paaenda paya pamaverenga akakwira. Ndobva ngirozi dzati kaendero kaaita ndokadzokera. Kurati pakudzoka pane kuburuka. Kwete kuberekerwa mune kliniki. Alright. Achaburuka. That's right. Zvekuti hapana here zvekuti anogona kunzi ari kuplot kwaningi. Apa unoona ndima yataverenga kuna Thessalonica yati iyo anosvikomira mumakore. Saka ukaona maakunzi ari kupazwa kati ari kuhole kwakati ari kugrowth point kwakati haasiriye uyu watakamirira. Ari kudzoka uyu haaburuke ozvoenda kune imwe nhandare. Anomira mudenga mumakore. Saka nekumwe kutaura bhaibheri riri kutotichenjedza kare. Exactly. Because ukaona bhaibheri muteereri riri kuedza kutsanangura tweso tiri kuzwa kuti pane njodzi yekuti panogona kuita zvakada kudaro vanhu votofunga kuti Kristu wedu uyawe. Saka uyu achaburuka kubva kudenga osvomira mumakore. Manzwa here kuti paine rusha rwakadii mateerera pamamucherenga bhaibheri hanzi pane kudaidzira poita izwi remutumwa mukuru poita hwamanda yaMwari. Poita hwamanda yaMwari. Saka kureva kuti muchirungu this event is going to be very audible. Chinhu chichanzikwa nepasi rese nenzeve. Saka 1 maziso ari kuona, 2 nzeve dziri kudii dziri kunzwa because pachaita hwamanda yaMwari icharira. Ndikuona muda kutaura hwamanda kana ichinzi hwamanda kare rino haringorire setupito twekwatikirogona kutadzaudzikwa nevari kumabhuku tiri kwarara. Inorira zvichanzikwa nevanhu vese. Ende iyi iri kunzi ndeyaMwari. Pandaidzidza nyaya iyi ndakabva ndofunga ngirozi dzine tumahwamanda twadzo. But iyi unoidzwa bhaibheri yese ichiramba ichidzokorwa ndofunga iye zvine zviri pakachengeteka ndeyaMwari. Voridza vobva vadaro. Hanzi paevhenti iyoyo ndopachamuka vakafa vakarurama pamwe chete nevapenyu vakarurama.
hanzi tinobva tachingamidza Ishe mudenga. Akukwirwe mabhazi unoona ndozviri kubuda pandima iyi kana kuti vanhu vachanokwira ndege kana kukwira dzimotikari akuendwe nemota kunoona Jesu paanouya hazvinaro vachasumuka semasumukira akaita kunosangana mudenga mumakore sekaendero kaya mabasa ati vachitarira iye akakwidzwa saka tichakwidzwa kudaro tosangana naye mumakore saka ndo mawiro achaita Jesu. Toda kuti tinzwe kuna Mateo 24 verse ya 27 iverengei vateereri vedu vainzwe inoti kudii. Mateo 24 verse 27 nokuti semheni inobva mabvazuva ichipenyera kumavirira ndizvo zvichaita kuuya kwomwanakomana wemunhu. Taura ipapo mufundisi. Kana pachinzi semheni zviri kureva kuti kauiro kaJesu is going to be a very public event. Nekuti mheni auite zvokunzi Betera wanzwa here kuti kwaita mheni panzako chero wakafuga musoro unosvinzwa kuti kwapenya dzinosipenya dziyaka dzine dzangoita kabhisi apa pane pari kunzi from the east to the west zvekuti denga rese richati icharova pasi rese saka kureva kuti it's a very public event ichaitika haisi yekuti vanhu vachanzwa muredhiyo kuti ndo zvaiitika ende mheni dzacho kazhinji dzine patori nerusha saka chinhu chekuti chichaonekwa chichanzikwa ende chiri kuratidza kunge chiri universal mambozvoono because Mwari kana achiti kubva kumabvazuva kusvika kumavirira anenge anoda kungoreva spani yese yenyika kuti nyika yese ichatandirwa neevent hombe. Toda kuti tinzwe kuna zvakazarwa chapter 1 verse ya 7 inoti kudii. Zvakazarwa chapter 1 verse ndeya 7 tarirai unouya namakore meso ose achamuona naivo vakamubaya marudzi ose enyika achamuchema hongo amen. Kuuya kwaJesu kuri kunzi meso ose achamuona marudzi enyika achamuchema ndobva panzi naivo vakamubaya rabva razopera ichiti hono amen kuti iko kuti hono amen kuti zviri zvikaizvika zvikambe zvakadaro zvakasimba saizvo zvinokusingaperi zvirambe zvaichokwadi. Saka in other words tikutonzi rambai muri papfungwa yekudzoka kwaKristu ndizvo zvoka tirambe tiri papfungwa iyoyo. But panobva paita mubvunzo kapa kuti ari kunzi meso ese achamuona ivo vamwe vakafa apakonzera confusion yako wezvo zvazvinoita patikuverenga kudai kune vateereri vamwe vagara vanotisoverenga bhaibheri ende anenge akamirira ipapapa kuti unozva varume vari kutaura vambonzwa here zvavaverenga izvo. Does that make sense? Saka munogona maybe kungopfuura nepo kunyange inu toda kuramba tiri muchidzidzo. Pane zvinhu zviri pane pfungwa dzakati kuti dziri kubuda pandima yeBetera nevateereri. Chekutanga anzi anouya nemakore hazvino kuti musi unouya Jesu kuchanaya asi makore mvura kutaurwa panapa kwataverenga kuya kuna mabasa 1 anzi paakanga achikwira kuenda kudenga akachingamidzwa neboka rengirosi ndizvozvo. Saka zvadzakanga dzakafuka zvichena musoro zvakaonekwa segore. Saka namuchiverenga kuna Mateo 25 inoti anouya nengirosi dzese dzemudenga. Saka paanouya nengirosi dzese dzichimuperekedza kuchena kwadzinenge dzakaita ndokuri kuoneka semakore mudenga. Saka hasi makore emvura ichaunga chengirosi dzinouya in their millions dzichiita akambani dzichiita escort tenzi wadzo. Saka dzichauyawo naye ndo ari kunzi makore. Toda kutenda pabatwa ipapo ndobva panzi meso ese achamuona. Unoziva zvinodetsa vafana especially vari kuita sainzi mazuva anaya vanoti vana zvinhu buri yatsodzwisisa here because kana zuva riri mudenga kunongo patinoti rabuda kune kumwe kwaranyura. Saka vanenge vachiti kana muchiti anoonekwa nepasi rese iro zuva riri mudenga richitadza kuonekwa nepasi rese harionekwe kawani. Now unoziva kungoramba hedu pfungwa dzemunhu dzakarodzerwa kuramba zvinodorayirwa zvamari. Asi ukanyatsocherechedza pane umbo unobona vebhora chaivo vafana vanoona bhora iye munhu anenge achitotaura izvozvo anenge achitoona bhora bhora riri kutambwa kuBrazil munhu ari kukadoma ari kuriona mutv ari kuchitungisa ari kuriona mutv
because kuBrazil kana kuine zuwa kuno usiku. Asi bhora riri kuonekwa zvinoshamisa kuti bhora rinoonekwa munhu akava bhora so umotoona kuti uyu ndiye adyisa timu uyu but zvotakurwa pikicha yacho yopotserwa nemumhepo youya wosweiona uri uchitoiona kuti apotsa uyo wotozviona uri kwachiduku bhora rapotswa kuNigeria unoriona. Saka ndakati kana munhu aine uchenjeri wokushandisa mapurasitiki kuti bhora rionekwe pasi rese same moment iyoyo Mwari ndokubva apererwa nepfungwa kwakutadza kugadzira yake technology yekuti abroadcast kuuya kwaJesu live. It's broadcasting okundikana kuti pasi rese rinooneka zvakwana inzwa ivateereri pfungwa yekuedza kuti vana mufundisi ingova ione kutenda Mwari wedu uyu Mwari mukuru chaizvo haangabva akundwa nezviri kugonekwa nevanhu nhasi kuti event 1 inoonekwa pasi rese nguva imwe chete. What more kudzoka kwake kungatadze here kuonekwa kawanda but papfungwa yekuonekwa iyoyo mufundisi pane pamusina kupedza ingopedzai panzi vakamubaya unoziva kuti vamwe vanodzidza zvakadzika vakamubaya vakafa asi you remember kuti paaitongwa akavavimbisa kuti mimi muri kuita yenyu nharo ndiMateo 27 asi muchandiona ndichiuya nekubwinya kurati akavavimbisa kuti muchandiona iyo timu iyoyo saka vachamuona. Pfungwa dziripo dzinokandwa nevanodzidza bhaibheri vamwe vanoti ivo zvinogona kuita Mwari ane simba rekuvamutsa kuti vamuone kuti vakomana ndozvandaireva zviya but vamwe vanoti chero ukaramba pfungwa iyoyo asi bhaibheri rinoisa pachena kuti pane imwe nguva ichamuka vanhu vese vakamborarama vatadzi nevakanaka zvese pane imwe nguva yava saka vachapuwa mukana womuna. Saka in other words munhu wese achaita mukana wekutomboona meso ose right. Toda kutenda nekuteerera kwamuri kuita vateereri ngatirambei tiri papfungwa iyoyo nekubatisisa kuti Jesus Christ is coming again. Jesu ari kudzokazve. Iko zvino ngatimbonzwa kambo tichizodzoka muchidzidzo chedu. What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. What can make me pure within? Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. For my cleansing this I see, nothing but the blood of Jesus. For my pardon this my plea, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Nothing can for sin atone, nothing but the blood of Jesus. Not of good that I have done, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. This is all my hope and peace, nothing but the blood of Jesus. This is all my righteousness, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No
nothing but the blood of Jesus. Glory, glory, thus I sing, nothing but the blood of Jesus. Oh, my praise for this I bring, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Tinomuchingamidza zvakare vateereri tiri kuenderera mberi neuruguru yedu kudzoka kwaKristu kwechipiri. Regai tibva tangopinda munyaya iyi. Iye zvinezvi pachidzidzo chedu taona kuti Jesu achauya zvinoonekwa nemunhu wese, inenge iri public event iri universal uye zvichanzikwa. Mwari achiedza kutsanangura pfungwa yachiita maitiro anoita mheni kuti zvijeke kwatiri kuti kuuya kwaJesu hachisi chinhu chichaitikira papurazi rekwanhingi kana kwakati, uye paachauya vanhu vachatozosimuka vokumbana naye mumakore. But papfungwa iyi yekusimuka tichikumbana naye mumakore, pane kukurukurika kunoitika pakati pevatende kwekuita sekunge kuuya kwaachaita panika kubvuta vanhu. Sezvinoita mbavha kuti munongokaruka zvinhu zvaamissing. Saka panobva padyara pfungwa yekuti pane vanhu vachangokaruka vaamissing panyika, vabvutwa. Saka ndoda kuti tidzidze nevateereri kuti panonzi anouya sembavha, ndima dzacho ndedzipi, dzinenge dzichinyatsorevei. Ndoda kuti muverenge ndima yekutanga iri kuna Zvakazarwa 16 vhesi ya15. Zvakazarwa 16 vhesi 15. Tarira, ndinouya sembavha, wakaropafadzwa unorinda, unochengeta nguo dzake, kuti arege kufamba asina kupfeka vaone nyadzi dzake. Saka dzimwe ndima dzeBhaibheri chitori chokwadi dzinotsanangura kuuya kwaJesu kwatiri kureva uku sekunge kuuya kwembavha. Ndopanoda kuti mufundisi mubatsire vateereri vedu kuti Bhaibheri parinoti anouya sembavha rinenge richiedza kureva kuti kudini. Ndoda kuti muverenge rimwe tsamba muri tsanangurire vateereri vedu kuitira kuti pfungwa iyi ijeke tinyatsoziva zviri kurehwa neBhaibheri. Verengai Zvakazarwa 3 vhesi ya 3. Zvakazarwa 3 vhesi ndeya 3. Naizvozvo rangarira kuti wakagamuchira nokunzwa sei, uzvichengete utendeuke. Naizvozvo kana usingapepuki, ndichauya sembavha, haungazivi nguva yandichakuwira nayo. Mapanzwa ka andinoya sechi sembavha. Saka ndopanda kuti vateereri tinotori nekuziva kwatineita about mbavha, but ndoda kuti mufundisi vari muno mustudio kudai vatibatsire kuti isitati achauya zvinoonekwa zvinonzikwa nevanhu vese, pari kunzi anouya futi sembavha apa. Bhaibheri riri kuti kudini mufundisi? Maybe titange taverenga vaTesalonika vekutanga chapter 5 verse 1 na 2. First Thessalonians chapter 5 verse 1 na 2. Iverenge. Asi kana dziri nguva nemisi hama dzangu, hamufaniri henyu kuti munyorerwe chinhu, nokuti imi mumene munoziva kwazvo kuti zuva rashe rinosvika sembavha usiku. Now Jesu ari kuti ndinouya sembavha. Hazvirevezvo kuti Jesu anosvika Betera tigere obva angu totoona wanyangarika usiku ipapapo. Muona patosara hembe. Ndauda kukontinya nenyaya racho mukutaurwa kwaro vanenge vaiti rapture. Kubvutwa kana kuti vanhu vakarara pamwe chete murumi imwe chete, wozongopepuka wobata-bata madhoo akakiwa nemahwindo, wana umwe pasisina. Paari kuti ndinouya sembavha apa Jesu. Pataverenga kuna Zvakazarwa 3 vhesi ya 3 yabva yaenda ichinotsanangura kuti nguva yandinouya iyoyo hauizive. Ndizvozvo handina makaona ndo iri kutaura zvakare kuna vaTesalonika kuti zuva racho hamurizive. Saka chinosvika sembavha izuva. kwete ka action iye angagoya kuzoba nyika yake vanhu vari kutora nepari kuti anganoba munda make pananda kutsanangura vateereri kuti shuwa munhu afa pamuchinjiko zvaitoonekwa nevanhu
atamburira kuponeswa kwedu kudaro ozosikotora vanhu chiverevera achita vekubvuta achita vekuba saka zuva racho ndoriri kukombewa nemaitiro embavha but event yacho zvichaitika vateereri ndozvadzisebheni ndozvadzine kudaidzira nehwamanda yaMwari ndozvadzise kumuona kwaakaita achienda kudenga saka bhaibheri rikuramba chisapa chena kuti this is a very public event ichaonekwa nevanhu vese chimwe chinotsinira kuti nyaya iyi haisidiki mufundisi patinoitaura kudaika ndoda kuti zvijeke kuvateereri kuti kasangoita kunge kaevent kakangoitika pane matauriro anoita bhaibheri kuti nyaya iyi iratidze kusiyana kwayakaita nedzimwe dzese ndoda kuti muverengere vateereri vedu kuna Luke chapter 9 verse 26 pane pfungwa inobuda ipapo inotsanangura kuti paachauya apa mbiri yacho event inenge ichityisa zvakadii. Luke 9 verse 26 yes nokuti ani nani unonyara pamusoro pangu namashoko angu mwanakomana womunhu uchanyarawo pamusoro pake musi waanouya nokubwinya kwake nokwababa nokwavatumwa vatsvene. saka musi uri kuuya Jesu hanzi panenge paine kubwinya kwake kwevatumwa nekwababa kwakavirikidzwa ndizvozvo kubwinya kwakavirikidzwa kubwinya kwakapetwa katatu kwakapetwa katatu saka eventi kana panotonzi kubwinya kunyange tisati tatsanangura kuti kubwinya kukunzi kudii mazira ako iwe muteereri pakanzi kubwinya pobva panzi kwake kwababa nekwevatumwa kutoratidza kuti haisi eventi yekunge kungokaruka zvinhu zvaakushaika chinhu chichatoonekwa nevanhu vese. Ndoda kuti munguva duku duku tingoedza kungoona kuti kubwinya kwakamira sei. Ndoda kuti tange taona kubwinya kwevatumwa. Mateo 28 verengai Mateo 28 verse ya 2 to 4. Mateo 28 verse ya 2 kusvika pa4. Yes. Zvino kukavapo kudengenyeka kukuru kwenyika nokuti mutumwa wacho wakaburuka kudenga akauya akakungurutsa ibwe ndokugara pamusoro pake. Kuonekwa kwake kwakanga kwakaita semheni nezvekufuka zvake zvaiva zvichena sechando. Zvino varindi vakadedera vachimutya vakaita savakafa. Ngirozi imwe chete payakabva kudenga ichiskomutsa Jesu pakadonwa mufundisi masoja akadonwa taive nemheni pakaita neearthquake saka ndaona munauta apa ichiri kungonzi mheni uniform ngirozi dzakangouya dzakapfeka uniform ndo uniform yekubasa kwadzo sinofanira kuita mupurisa akafamba akapfeka uniform yakange nenyembe dzake dzonzi nyembe dzake saka ngirozi yakaburuka yakapfeka uniform yayo saka but uniform yacho maje mapenyera inoita iyo nekafambiro kana munhu uchifamba unotonzwa mutsindo kuti wakapera kufamba pasi zvino mutsindo wengirozi maje imheni nebanangana saka muri kuona here kuti glory yengirozi kana kuti mbiri yadzo kana kuti uniform yadzo yega yakaita kuti masoja adonhe afende saka kana tikutaura kuuya kwaJesu achinzi achaya nembiri yevatumwa vese vekudenga haisi event yekubva watoti uri kuita zvauri kuita wakagara ubva toda kutoona pachaya pacho hatoda kutozonyatsoona sekunge tiri kutaura kanhu kaduku toda kuti mbona mbiri yababa verengai kuna Exodus 19 verse 16 ne18 kusvika pa19. Exodus 19 verse ya 16 tozoverenga 18 na 19. Zvino nezuva retatu koedza kutinhira kukavapo pamusoro pegomo nemheni negore dema nenzwi rehwamanda rine simba guru. Vanhu vose vakanga vari pamisasa vakadedera. Gomo rose reSinai rakanga richipfungaira nokuti Jehovha wakanga aburukira pamusoro paro mumoto. Utsi hwaro hukakwira soutsi hwerira. Gomo rose rikazununguka kwazvo. Zvino inzwi rehwamanda rakati richirira nokurira kwazvo. Mozisi akataura, Mwari akamupindura nezvo. PaSinai ndo Mwari paakadzika achisikotaura mitemo ine gumi. Bhaibheri raisa pachena tereri panzi paive nekutinhira ndizvo negore nemheni negore dema nehwamanda panzi gomo reSinai rakazungunuka rikapfungaira go rikapfungaira saka
Parikuya Jesu manje, parikunzi nababa vanenge varipo. Vakapfeka glory. Vakapfeka iyo glory yatingonzwa muchidimbwi. Tunoti ngono glory ya Jesu muchidimbwi noti pauya paifamba kugarira achidi anga asina glory. Akaikumura. Toda kubona muchidimbwi kuti yakewo yakadi. Verengai kuna Acts chapter 9 verse ya Mabasa 9 kusvika pa5. Mabasa 9 verse ya 3 kuenda pa5. Zvino wakati ari parwendo oswedera pedyo neDhamasiko, kamwe chiedza chakabva kudenga chikamupenyera pamativi ose, akawira pasi, akanzwa izwi richiti kwaari, Sauro, Sauro, unonditambudzireiko? Iye akati, ndimi aniko Ishe? Akati, ndini Jesu waunotambudza. Alright, chimirai makadaro. Nyaya yaPauro achienda kuDhamascus paakapenyerwa. Zvatiri kuda muchidzidzo chanhasi, tinoda kuti paazobvunza kuti ndimani, anzi ndinani? Ndini Jesu Kristu waunotambudza. Saka pana pari kuratidza kuti mawira akaita Jesu kuna Pauro musuyo, because ava atomboenda kudenga. Ari kuratidza kuti pane glory yenge yapo yasiyana nepaya paakafamba panyika, paakaburukira mudumbu raMaria. Saka chandiri kuda pamufundisi ndechekuti kwanzi akapenyerwa mativi ose, vanhu vakadona. Animapaona? Apenyerwa akaita confusion yakatotyisa ipapo akadona. Paive nekupenya nemheni dzakadaro. Ende ndinoona mazuva ano vanhu madriver pavanodriver usiku, pakaita mumwe asiri kudhipa anotosvora mboni dzevamwe uye, unogona kuona kuti mumwe driver anotobuda muroad kutonotuma muti nelight rebhatiri remota chete wobuda muroad. But unonzwa vanhu manje mufundisi wobva kuti pari kutoya ipapo toda kutonyatsoona, handozozviona paanoya ipapo, because inobva itonge kanhu kaduku. Tsimbidzirai pfungwa iyoyi kuti ivhendi yakaita sei kana pakuti kubwinya kwengirozi kwaBaba nekwaJesu. Panapa zviri kubuda vateerera, pari kuti ipo pane ngirozi 1 imheni nekutinhira nekudengenyeka dzouya dziri dzese, hakuna ngirozi inosara kudenga, mamiriyoni adzo. Pane imwe neimwe paine mheni nemabhanan'ana zvakazangana rusha rwacho, pobva pazangana nemoto weglory yaMwari, kupisa nekupfungaira, nekudengenyera nekukwata kwenyika. Nyika inenge ichizukuzuka, ndozvakana vachiverenga pamwe zvinobva zvanzi kana maisland achatiza. Ndinaitingoenda pandima in short, vateereri muchidimbu, event yekuuya kwaKristu akasi kanhu kaduku, chinhu chichavhundutsa. Hachisi chinhu chekuti murambe muchitaura kuti no, kutofa kwakwewo Jesu atoya kwauri, atoya muupenyu wako. Bhaibheri parinotaura the second coming of Christ riri kutoreva event ichaitikira nyika yose, riri kutoreva chinhu chichaonekwa nenyika yose, chichanzikwa nenyika yose pamwe chete, but chisiri chinhu chakajairika. Zvakazarurwa chapter 6 verse 14 to 17. Zvakazarurwa 6 verse 14. Denga rikabva sebhuku kana ichipetwa, namakomo ose nezviwi zvose zvakabviswa panzvimbo dzazvo, namadzimambo enyika navakuru navatungamiri vehondo, navapfumi navane simba, nevaranda vose navakasununguka vose vakandovanda mumapako nomumabwe amakomo. Vakati kumakomo nokumabwe, tiwirei kuti vige pameso aiye unogara pachigaro choushe napakutsamwa kwegwayana. Pachamhanywa. Hanzi paari kuuya neBhaibheri, maislands hanzi achadisappear kunyura nekuda kweglory yaJesu achiuya. Zvikanzi the mighty men of this world, vanhu vakakurumbira venyika ino, hanzi vachamhanya netsoka chaidzo mufundisi. Munhu anobuda mumota kuti ingatidonotsa. Nezvino tiri mustudio togona kutaura tichiita kunge tiri kuseka pamuri kutinzwa ikokoko, but inzwai vateereri, pakuuya kwaJesu hachisi chinhu chakajairika, pachamhanywa. Hanzi vanenge vachienda kumakomo nemapako vachiti tiwirei mutivige pane uya anouya ari kupenya. Saka chandindirwadza ndechinoti pane vari kutiza apa, pane varombo, vanhu vanga vachitambudzika, rugare rwakuuya kuti ndiri kuuya nerugare, munotiza rugare.
Saka mama tizvitwa sei? Unofanira kuti kana watambudzika munyika ino chigadzirirawo kuti panouya Jesu upindewo murugare. Alright. Unobva kuti kutambudzika kunobva waita mufakose kwanditoshandira hazvidi kudaro. But manje vanototambura zvino izvi pfungwa yandakaona iri kunharaunda dzakawanda. Havatodi kufunga nyaya iyi. Vanoda kuswera vakasitika. Unomuza unonzi kustika here? Vanotora madrugs ekuti aswera akararasa zvezvinouya. Unonzwa achiti nhamu dzandiwandira. Beta hangu ndidai. Saka anoswera nyaya dzatototaura idzodzi haadzinzwe futi. Saka unobvona kuti hazvibatsire. But toda kutenda nevari kuteerera pamawiresi vachiona pamatv. Jesus is coming again. But pavari kumhanya kudai vanobva vawana refuge remumakomo. Ndoda kuti muerenge 2 Thessalonians chapter 2 verse 8. Vatesalonika vechipiri chapter 2 verse 8. Ipapo iye usakarurama uchaonekwa, iye uchaurawa naShe Jesu nomweya womuromo wake, achiparadza nokuonekwa kwokuuya kwake. Saka Bible rikubva razoti kubwinya kuye kuri kuedza kutizwa nevanhu. Hanzi kubwinya ikoko kwega ndokuchaparadza vasakarurama. Saka hapana kutiza kune kwanyatsoitika kungova desperate, but pakupedzisira hanzi gloria yaKristu yapaari kuuya ndoichaparadza vese vanhu vakaipa, vese vachabva vafa kudaro paanenge achiuya. Unoziva, ngatitore zvinoita toti mudzimai womutungamiri wenyika pane kwaaenda kunoshanda. Yes. Paanodzoka kuairport mutungamiri wenyika oenda kunomutambira. Saka vanoenda kane motaketi yavo chavabvira kuState House kuenda kunochingamidza mudzimai wavo. But imbofunga mumusoro mako Betera, pongoita dafi rajambira murodhi kana kana iri kungokakutuka kungozvifambira kanochaiwa koainirwa patara paya. Alright. But ungati heriwo president wabva kuState House kuti vanotsika dafi murodhi. Aiwa vari kuenda kunotora mudzimai. Saka Jesu paari kuuya ari kusvotora mudzimai wake riri sangano rake. Ndozvaari kubvira kudenga. Saka chichauraya vasingatendeka. Handizvo zvaavinga. Vari kungourayiwa nemumbiri yakamuzati motaketi yakamira sei kana ichinotora mudzimai. Handiti wazviona inenge ine maitiro. Saka hazvizoitawo manje kana kuti mudzimai paanona motaketi ichisvika paairport naiye otiza ovhunduka. Kure akuti manje pfungwa inoda kuti murambe muri papfungwa yatiipedzise, but imboerengai kuna Isaiah 25 verse 9. Isaiah 25 verse 9 inoti kudii? Nezuva iro vachati, tarirai uyu ndiye Mwari wedu, takanga takamumirira, iye uchatiponesa. Uyu ndiye Jehovha, takanga takamumirira, tichafara nokufarira ruponeso rwake. Maona vakarurama. Saka asi munhu wese achamhanya vateereri. Vakarurama vamwe pavari kutomhanya vachiona glory. Semu glory iyoyo vakarurama vanenge vachitoti uyu ndiye Ishe watatakamira. Vakaipa pavari kutiza. Saka maamuchitaura nyaya yemutungamiri ari kunotora mudzimai kuairport. Saka muri kuona kuti hazvizoita kuti motaketi yasvika nemasairini ese aya paairport muchiona mukadzi wacho futi wemutungamiri wenyika akutiza. Anogona kutozoudzwa kunzi pane mbwa dzatarowa murodhumu, but iye anototi ndiye husband wandandakamirira. Saka vakarurama vose evhenti paichauya tofanira kuwanikwa kuti akutaura kuti ndiye Ishe wetakamirira. Ndo chishuwo chechidzidzo chino, kwete kuti ungoramba kuti ndoda kutoona paanoya ipapo. Ndoda kutozotenda uya zvinozobatsirei pastor kuda kuzotenda ipo pari kufiwa nevamwe vanhu vachimhanya vachidaro. Ndikuona nguva dzedu dzafamba. Ndoda kuti mutaure nevateereri, muvape mafoni numbers ekuti kana paina ane mubvunzo pachidzidzo ichi kana zvimwe zvaanoda kubatsirika vangabatsirike sei. Tinotenda vateereri. Teererai phone number idzi kana maita mibvunzo asi chatodawo kusiyai, gadzirirai Jesu ari kuuya. Gadzirire kuti anouya zvedu, hatidi vanozotiza imi mambowana mukana wakaita seuno. Vanenge vaita mibvunzo kwamugere ikoko kana murigere pedyo nevanhu hama dzenyu, shamwari dzenyu vanopinda sangano remaSeventh Day Adventist, endai kwavari muine mibvunzo yenyu munovabvunza nezvamuri kuda kunzwisisa, vanoziva kukuendesai. Asi torai mafoni namba aya, kana paine mamwe amakambonyora ataipa aya amatsvaya. Saka torai mafoni namba aya
mugofona, mutumire ma message, ma text, ma SMS, mutumire ma WhatsApp pa 0775 460 175 ne 0716 452 086. Mwari atichengete tikosangana zvakare muchikamu chinotevera. Babo aripo pamsewo, iye vafa pamchinjiko, asi anouya zvino, Betera wakewo, emnyango, inkosi fikile mnyango, iyeza, yoniyeza, isifikile mnyango. Dimone sotakuya, zino zirikuitika, toona nekukasika, musi wakanaka, emnyango, inkosi fikile mnyango, iyeza, yoniyeza, isifikile mnyango. Musana ngize pasipo, uti kusine nambuto, nakara mumponesiwo, auye pasipo, emnyango, inkosi fikile mnyango, iyeza, yoniyeza, isifikile mnyango. Dizobumba ita, gara nekugara, kufa kujawa kusafa, aiperingua, emnyango, inkosi fikile mnyango, iyeza, yoniyeza, isifikile mnyango, emnyango, inkosi fikile mnyango, iyeza, yoniyeza, isifikile